tabva tangopinda mushow yedu yamazuva ese Bishu Reality. Asi ndine zviziviso zvandinazvo panapa. Chekutanga, vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwe kuona video. Vanyari kani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana. Uye zvakare vanhu vanobuda pashow inoyi tinenge tawirirana navo, vanenge vatendera nazvo, vanenge vachitoziva kuti video vari kutorwa video ichaonekwa nenyika handitika. Hanzvadzi wakadi? Tripedu makadiwo. Aiwa, tinofara. Tinokugamuchirai pashow yedu yanhasi. Aiwa, tinotenda. Zita ndiani? Indoitwa Tanyaradzwa Matimbi. Kore basa? Ndonzi Paida. Right. Nyika yese iri kutokuona. Unokwanisa here kuvaudza kuti unoita basa rei? Ya, ndinokwanisa. Ini ndinoita basa rechibichiro remurodhiri. Ndinotengesa muviri wangu. Saka kana ndichitengesa muviri wangu, obviously unotoziva kuti homwe yako inoita yakasimba. Kana isina tosimba utoziva kuti pfuurira zvako. Unotengesa muviri pakuita seiwo? Kucheka muviri muchitengesa kana unoita sei? Alright, ndazotaura nerimwe word randinoona zonzwisisa. Alright. Kana ndichiti kutengesa muviri, kuita zvekupinda mbawa, kumira patouchline, ndo basi ndokutengesa muviri kwatiri tichitaura ikoko yawo. Saka ndokutsvaga mari kwatiri tichiita ikoko nako. Munenge muchiita mari manje? Short time tinochiita madola. Asi tikaendawo kumabhawa uko, mapondo kana kuti ndikasombobudawo maout totoka na $5 mashort time. Manight teta kutoka na 20 kana 30. Tetiono nenzvimbo inoenda budo kuti yakamira sei. Saka kuti ubate $10 unoda varume 10. Yeah, it's obvious because kana tiri kwedu kubooster uko. It's obvious because once ndikangoti nini pondo ari pane achandisiya uvenda ari panext over tidhora akutopinda naye. Saka ndo ndatona kuti hapane kutotamba. Nino ngentopinda mudhora imomo unotorara nawo 10 kana zvimusiwe zvakatodzura kana 20 unorara nawo kuti uite mari. Bozi wakada todhurisa ka anenge achitongoenda kune zvakachipewa achikusiya. Saka kuchipa kwamuri kuita uku inhau yecompetition kana kuti chii chinozoitika? Haisi nhau yecompetition. But inhau yekuti tinochitona kuti varume vacho vakutokusiya. Iwe uri kudhura. Zvafanana toenda kana pamusika. Woona kuti madomasata 50 cents unotoenda pane 10 zigika. Ndio mari yaunenge unayo. Saka utoona kuti gentoito zvikuito vamwe izvozvo kutoti ndiwanawo mari mangwana evana. Ndiwono pekutangira. Bozi ndikati pondo anondisiya mangwana ndofuma ndisina kana pekutangira nevana. Saka ndotoona kuti topindo pa one stream yo. Kuma avenues kumakambokuendere mutonazo? Ini kuma avenues asati nambokuenda but nini kwandowanza kumbotambira notambira kuna na target tadaenda kwa Murewa kuma out ndo kwandonyanya tambira. Kunenge kuchita mariwo? Uku kana tiri uku short time E5. Night E20. Kana munhu azokutoro kunze kwakunochena E15 kana kuti 10. Zvinodipindo nenguva yaakutorawo. Ndo mari dzeikoko. Basa iri makaritanga rini? Iri basa iri handina kunyanyo ritanga hangu kare. Ndingangoti gore ratabuda 2024. Ndo pandakatanga basa iri. Zvinhu zvazvakaoma. Ende ndandisina kana pekutangira. Ndambopinda marriage pekutanga vandabuda. Vandazopinda marriage yange yechi2. Ndakagara marriage ndikatakura pamiri pangu nemwana ndine kamukomana kane gore ne7 izvizvi. Tiri tese azondisiya ndane mwana ane gore ane 4 months dzekuberekwa. Ende kana une mwana auna basa raunoita. Bozi nyanga ndikatsvaga basa rechihouse girl chairo munhu anokudza kuti dai wanga usina mwana ndaikutora. Ende zvemabasa izvozvi tingataura zvedu ari kunetsa kuwana. Saka ndakazongoti ndichitambo nemwe friend yangu. Ndagara ndichichema ndairwadziwa. Mwana da mapamba, mwana da everything. Rent. Shamwari yangu ndiyakazonditi aiwa. Ini ndagara ndinoenda kubasa uko. Ngatimboende unombotry. Zvesho ndakatona kuti hapana option. Ndikati hande ndopakatanga ndiendesa kutogeti kwandikutaura. Ndakaenda zuva rekutanga. Ndaisa mwana wangu mutoilet. Kane 4 months kababy.
ndaisa mwana mutoilet. Mutoilet umu yange iri toilet yema DJ vanosevha muclub imomo yange isiri ayo busy stereki nezvidhako. Ndo munhu mandaisvikandisa mwana. Ndowaridza zambia rangu zvinodziya zvemwana wangu anenge apfeka zvinodziya, mwana ane 4 months ndoisa mutoilet. Ndopinda mbawa. Zveshuwa ndakapinda pekutanga ndikaita sekudaro, ndakashanda ndikaita mari. Ndikaita mari zvekukunda munhu anga anditora anga andiendesa zvezuva iroro. Asi ndakachema ndikati Mwarika, iri harisi basa bhozi ndandiri munhu ari kutanga kupinda mazviri. Ndakarwadzwa kuzasi kwangu. Ndikati nhai Mwari, naiwe saka ndo zvamunenge muchiita izvi zvikanzi zvichasvika pakutojaira. Zvesho kunorwadza uchitanga. Bhozi ndakasangana nevarume vakasiyana siyana zuva iroro ende ndakaita mari uri uchitanga pinda mubhawa varume sandoziva kuti munyowani. Ende zvesho unoita mari kunda wagara varipo. Makuseni ndakafuma ndichiverenga kuma 45. Fandadzoka kumba. Fandatenga chikafu changu nemwana wangu. Ndatasikana enda kumbozorora. Zvanhasi hazvisita seizvi akusi kuda kuzasuka. Vanza wotoshinga hande futi. Fatakwira futi kombi fataenda. Taenda fandasvika kuti ndangata the same mwana wangu mutoilet. Ndiyange nachiterera mwana wangu ndichidzoka kana akuchema ndogara imomo ndoyamwisa mwana wangu urara ndodzokera futi mundima. Kudzamara ndato used. Kwatopora kwatozi enda handina chandichatonzwa zvatobhosa mazuva ese. Zvesho nanda ndokwananda kutohurira. Ndichita mari dzangu ndichidzoka ndichita mari dzangu. Sometimes nanda kuti ndandega. Ndikanzwa usimba hwekucrossa uko. Ndaimira paboost. Ndakambotanga nchamira panonzi pamabhini so pamagamu. Ndaimira ipapo ndichita short time yangu pondo. Vamwe vasikana vangu vari kumhiri kwangu vaita madola. Ini ndaita mapondo ka nevaita madola. Mari yandaiwana inini pamwe ndaita pondo apo neapo abvumo kuenderana neni taienda abvumo asingade waenda kune madhora. But ndaitozona kuti ini mari yandaitozita pamapondo nevandu kuita madhora takatosiyana. Saka ndakatozona kuti aiwa nditewo madhora iwayo kuti ndifume ndichiona plani nevane kutenga mapamba. Ndopa ndakatanga mira muroad kuri kunoko. Chimira nchita madhora angu. Kudzamara life yakutoendika kusvikira pari nhasi. Right, chidombotidzokere zvishomanana kwemwana wemutoilet apa. Vanhu pavainoita veti vaiti kudi vachiona mwana arimo. Mavakiro anga akaitwa toilet yaiti uchipinda padoo. Yaitanga like nekapassage kadikidiki yoti apa sink. Wozoti toilet manje. Saka ndaivhara dore mutoilet yemuchemba. Mwana ndaimisa pasi pesingi. Apa papana paimuvhiringa apa. Saka ndaiti ndikamisa pasi pesingi apa. Munhu aingopfurira achipinda chi? Ende futi havangasiri vanhu vakawandisa vaishandisa toilet. Bhozi yange iri yemukati muclub. Yedu isusu yezvidhakwe zviyenge kaiswa kunze uko. Saka anga sina zvainyanya unoona stereki ari pasi pesingi pa. Saka rimwe zuva ndakazoti ndati ndiende noyamwisa mwana ndakaona mwana akatota mablankets. Ndazvinhu zvakandirwadza zvakandibata. Kudzamara ndachitamba ainzi Wise. Aigara ipapo vaigara vari team wangu akapiwa room yavo. Kunzi kana vapedza basa vaipinda muroom yavo vodi vorara imomo. Ndo ndakazosvika ndikataura naye ndikati ona mwana wangu mudiki. Ende handisi kuziva kuti imvura kana kuti iweti yamuita sei yamutotesa. Ndokumbira kuradzikwa mwana wangu mumba mako. Akanzwa tsitsi zveshuwa. Ndo mana ndakuchipota manje nyangwe izvo kunzi ndikasvika ndinaye kumusana ndinotongozikanwa nzipinza mwana umarari. Ende zvinoita Mwari manje ukaine une situation yakaita yandandinayo aushaye mari. Ndaitoti ndikawana munhu wenight ndaitomudza kuti ndine mwana mucheche. Aitondudza kuti hazvina basa. Handei. Ndotobereka mwana wangu edza kuma-12 kuma-1 inguva idza ndatorwa idzodzo. Ndaitobereka mwana wangu totoenda kubasa. Ndozongobva kwane ndiri kwako ndichitopinda mukombi ndichiya kumba. Saka handina hangu dambudziko randakanyanyoona pamwana. Mwana inozvayo habho. Akura sei mwana? Apa ane gore ne7. Alright. Alright, inga akura. Saka first day renyu mimi mati makaita mari. Makarara navanhu wangani?
ipapa ndiri kunyepa ndina kukalkulata because zvazviri zvekutongoti ndichibuda ndichipinda zvoti ndikakalkulate ipapo hana munyatsokalkulate vangu vakawanda because kaona wasvika kuma 45 ningwarara nevanhu ubusvi chokwadi. Alright, ko baba wemwana vari kupi? Baba wemwana vanogara muairport medu, anogara kunonzi kuma-E kuzasuku. Saka tikangoti kunetsanawo, ndakatozoona kutoti alright, ini ndikasahura murume achibuda achinohura chii chakasiyana kuti niniwo ndikahura tichingosangana mugumbezi chii chakasiyana. Asi handina kuzomboita seizvo zvangu ndinaye, ndakazosvita abuda, ndakazongomudza kuti handikwanisi kugara newe kana uchindiita izvi because mimi mwana wacho anga asisina keya naye, ndine mumwe mwana mukuru anoenda kuchikoro hana keya naye. Saka ndakazongoti gara maenda kune munhu wenyakufadzai, fambai ndowana zvekuita seni zvimwe zvekuita. Alright, apa pamakarorwa kechitu apa makarorwa mune mumwe mwana nakudhara? Ndandine mumwe mwana nakudhara. Mwana wacho yakura sei yokutanga? Yokutanga akutena 9 years. Alright. Ndinonzwisisa kuti vanhurume vane nhengo dzakasiyana. Kune vane dzipfupi, dzikobvu, dzitete, dzirefu. Imi munowanzofarira dzakaita sei? Inofarira medium. Handidi itetetete, handidi kobvu, handidi hombe. Ndinoda iri pakati nepakati, ngati medium. Ndiyo dzandofarira, but kana akuri kubasa kwedu kwauzodzitarisa kuti iwe one yakakurisa buda hazviite, unotozongoshinga uri pepa toti ita uende undipe chi ndipe mari. Mataura nyanawo yakakurisa sei vanhu vazhinji vasingaide. Ndataura nevanhu vakawanda wandazoti yakakurisa vaide vakakurisa. Chii chinoitika pane yakakurisa? Da unazonzwisisa. Pane yakakurisa ndidi kunyeperai. Pane isusu vanhu vechikadzi ukapindwa neyakakurisa mumwe unoti chibereko chedu chiri padhuze akangoerikana akuita ane yakakurisa either uchableedha kana kuti chibereko chichakurwadza. Ndio maissues anenge achirambirwa vanhu ane hombe. Saka munhu wese anotongona kuti zviri nani kuti kana ane yakakurisa hakeka aikakurisa kurisawo wega wekuti unoona kuti handikwanise kuimaneja, unogara utomudzosera mari yako kuti yatora akoenda. Asi kuzoite imwe inenge yakakurawo kwanisa unoona kuti aiwa indokwanisa kuimaneja, unoimaneja wopiwa mari yako wobuda woenda. Alright, ko idhafu iri pfupi chii chayakanakira chii chayakashatira? Kune idhafu yakanaka pakuti haisvike kuchibereko 1 2 pane payakashatira inogona kukutsemura. Ndo pane pakashatira idhafu ipapa haisvike kuchibereko either panokumanikidza kuti inyatsopinda mukati unoita kakutsemukira. Ndo zvakaipira idhafu. Alright, ko katete katautara dzitete dzimauda tondisekesa manje. Tiudzei nyaya dzekatete kakanakirei kakashatirei? Pane katete aka kanogona kari karefu asi mukati munochinzwa kuti hamuna chirimo. Unochingonzwa kungobayiwa kumberi uchingojungiwa kumberi asi kuti unyatsonzwa kuti baba varimo unotonzwa kuti baba hamuna. Saka ndo zvakaipira katete. Ndo paipo pekuti mumwe anozoona kutozoti mari ndangoitoro mara hapana zviripo apa. Unongonzwa kungotiwo baba unochingonzwa kurwadziwa chete bhozi yari kufosa kumberi achinobaya chibereko asi chauri kunzwa iwo wachona hapana. Ndo zvakaipira itete futi. Ndakambonzwa umwe achiti hanzi kapfupi kanondinyerekedza, hanzi kanonyerekedza. Mumwe wandakataura naye pane imwe vhidhiyo hanzi haana zvaanonzwa pakapfupi. Imi pakapfupi chii chamunonzwa? Pane tupfupi twakawandisa, handidi kunyepera. Tupfupi twakawandisa, pane kange kuti ukakaona unoti zvinaye baba vari kutambisireko mari yavo. Kamwewo kekuti unoti nai Jesu munodarireko vanhu venyu. Ndakatombosangana nawo vanhu munhu akadaro. Munhu akadaro anoziva kuti ndo zvaari, anokupa mari. Unogona kumudza kuti already short time 5 anogona kuti ndokudzira nepondo. Bozi achakudhileya kubuda murumu mamuri momo. Anenge achida kufosa chitoti kaita sei kasvike. Kanda kasvike. Asi ari kutoona kuti hapana chiri kuitwa apa. Iye ndosa achikwedzera kana nepondo kana ne3 bozi anenge achiziva kuti time dzako achakudyira time. Saka ndikamuwedzera neimwe mari ndokuti iye kwake zvimuitira asi kwandira ngachitondositira time.
Alright, tombouya panhau dzema-minutes apa kana dzema-hours. Alright, panyaya dzetime. Murume chaiye asiri weak, asiri much strong, anofanira kulasta nguva yakareba sei pabonde kana inenge ave round? Murume ari strong, ari fit, asinganonoki, and especially kana ari murume chaiye kana achida nezvako haatore time, bhozi anenge abvira kare achitokunzwira shuga. Saka anototi katongopinda naye pamwe tingangoti chii 1 hour rakarebesa, bhozi anenge abvira kare achitokunzwira shuga. Kozeta mumwe kutika ukapinda naye unenge wamudza kuti 1 hour rakarebesa ufane kupedza 1 hour neni muno. Mumwe anotokupedzera 1 hour idzodzo, bhozi makasiyana siyana varume, handidi kunyeperai, makasiyana. Mumwe anongopinda achingoti akangonzwa kudziya atoti ndatopedza akutobuda. Mumwe ndewe kutoti anenge achingokudza kuti vhura makumbo, vhura makumbo, vhura makumbo, ozopedzera mudza kuti time. Vamwe vacho ndinotozopedzera nda kutoti chibuda, ibva mari yangu ndipa 1 time sira time, buda uende. Munhu anogona kutobuda asati apedza. Tiri pabasa, but zvino zvakuda ushingi hwako. Mumwe anogona kuitira chigandanga chokudza chinzosera mari yangu handakupedza. Saka iwe wotomira futi kutoti neni handikupe, taise yawafunga, wotomira wotoshinga. Saka mariski akawanda. Ko vanorowa Congo Duster vayo vanogona kurowa, hanzi munhu anogona kurowa kana 2 hours, mari mambosangana nawo 2 hours ya vari kuvarume vakadaro, 2 hours vari kuvarume vakadaro, but zvezva kudhipenda ndimachaja namari. Bhozi haungandite 2 hours wandipa pondo zvina ndikupa kapondo kako ubude pane kuti ndirwe 2 hours. Zvina nditondite 2 hours wandipo mari inonzwisa, kana wandipo 5 ayo 2 hours ndinozorora. Bhozi nenchiziva kuti kana pari papondo mumwe munhu anandifanira notsvaga. Saka ita hako 2 hours yako takazorora. Saka chimwe chinada kuti ndatsonzwisisa zvakare, imimi mune yamungati here kana kuti permanent boyfriend? Ya permanent ndinayo permanent, ende kana sezvo ndine permanent yangu kudai auyo usina kufona. Aiwa auyo mutemo, bhozi unouya usina kufona ubva svika ndakahustwa ubva kuti ndadhumaniswa. Saka undanga wafona kuti uriko here, ndokudza kuti handiko kana kuti ndiriko. Kana ndakudza kuti ndiriko ndiri free, but kana ndakudza kuti handipo ndiye ndiri busy, ndiye nditoriwo nemumwe munhu ane chitoitoonai madhiri. Inozviziva ro ndio zvanomuchita? Ya anozviziva, bhozi munhu wako kana waita permanent ika unotoita permanent anenge atokuwana uri patouchline edhout mupa. Saka anofanira kutozviziva kuti ndo basa rako ndakakuwana uchiita seri uchiita. Alright, ngatiti nhasi mimi masangana nemunhu akavimbika arida kuti akuroorei, munobvuma here? Ya ndinobvuma, but masituation andasangana nako vanhurume akawandisa. This time ndingatobvume pakutoti anenge atoenda nozikanwa kwedu onobvisa zvandinonoti aiwa murume wezvisvo ane shungu neniwo ndinosiyawo kana basa rangu rechihure rochigaromba. Asi edha kana wanditi hanzi yatingogarisana ndinotokudza kuti handisiye, bhozi kumba kweda uzikana utori tingati chiko chikomba uri chiko ameno, bhozi vabereki vangu vari kuziva kuti handina murume. Saka kana wakuzonzwa kuti ndane murume wariinizve, kana ndakazororwa wariinizve, hazviite. Saka basa handisiye kana usina unobvisa, asi kana unobvisa tinogara. Muchinge maroorwa maamumba umu, muchazovimbika here? Muchazovimbika here? Hamusi kuzogona kuzochita here munhu anenge akuroorai? Right, magona bvunza mubvunzo chaiyo pakuvimbika nekuchita. Iwewe kana wakaona kuti wanditorambawa, edha kana kuti wanditora parodhi, chiziva kuti newewo futi usandichite. Chito sababa love mumba ndaivemo. Iwo manje kuti kana wakangwara uri murume, chindibribe manje kuti ndisasafunge zvekumashure kana ndisafunge bhawa. Bhozi ukangondibhowa kana kuti ndikangona kuti handina mari kana kuti ndarohwa nenzara, iwe uri kungona spenda mari uko uchiuya uchingoti wakarembedza zvako chindudza kuti hanana sendi uya wakadhakwa everyday. Saka udati ndidi ndinongodzokera kubasa rangu raigara ndaiziva kuti ndo everyday ndogara ndine
ndine mari yangu enda undibvunze. Alright, panhengo apa uchazogutsikana here imimi mumba mane one size yenhengo imi majaira nhengo dzakasiyana everyday? Ipapo nengo wakutojaira bosi newe unenge watomudawo munhi. Saka unofanira kutozoijaira nhengo yako edza idiki idhafu itete akakoresa utozotoijaira uchatofanira kubuda kunzoku bosi newe wandozva wamuda bosi paakakuzokupfimba makatanga matomboenda kushoti time kana makatanga matomboenda kunight ukamuna nhengo yake ndozvairi. Saka kana watoti wamuda utozomutambira zvisine zvaari izvozvo. Pane nguva yekuti vanhukadzi vanoenda mheno kwatinoti hameno pachishona kumwedzi. Nguva iyo yasvika imimi hamuna mari mupazvana zvamira zvakanaka, munoita sei? Iyo nguva iyo ndio nguva imwe inenge yakaoma, but hauna kana sent, hauna kana pekutangira. Ini special yangu pandiri panapa ndinogeza, ndageza ndocleana nhengo yangu yochena, ndotora cotton ndoisa kana cooking oil ndoipeta kudai ndopfeka ndobva ndaenda kubasa. Ndinoenda ndigotoita basa rangu ndigopedza ndigodzoka kumba ndigosvika ndigobvisa cotton iyai ndigogeza pasina mbuna kana kuti ndiri kumwedzi. Ndigotoenda mazuva angu andinoenda ndichienda futi kubhawa kana kuti paroad ndichienda kumaperiods ndichingodaro hapana anombozvina ndiri kumaperiods. Alright. Pane here zuva rimwe ramunoti mimi makatambwa rafu, makakechwa nomunhu akakutambai rafu? Kana ripo zuva iroro chii chakange chaitika? Muchihura kana usina mbosangana nekutambwa rafu hausati wahura. Usati kuti ukati ndakahura inini usina mbobvirwa sana nemasituation yakadaroka auchiri munyukamo. Inini ndakati ndiri kuTollgate rafu iyo ndakaitambwa. Zuva ndakaita mari ndandisazodzoke kunoku ndaita zvemawiki kana 2 weeks ndiri ndichibhuka imba ikoko ndosodzoka kunoku. Ndandane dzinenge nene wiki ndisingauye kunoku. Ndakaita mari. Ndaita mari ndakarara kunight. Ndarara kunight vandanopiwa 20 apa ndandagara ndine imwe ndandashanda kumashure plus 20 yekunight. Vandadzoka kumba kwangu ndichidzoka kumba kwangu vandafonera nemwe mhene yangu zvikanzi kupi ndiri kumba auya vandisira imwe 10 yenight neipapo yabvaita 30 plus ye19 yekumashure. Zuva iroro vandati nhasi zvekubva handisi kuda kuenda. Saka ndishamwari yangu aiwa kani handikani sati marendi kumbawo kuchikafu chichichichi ndikati aiwa nasikana nhasi bhawa handisi kuita senini handisi kuda zvinoita mhepo. Ndakabva ndamuka zvesho ndikati but mumwe wangu ataura chokwadi vandabereka mwana wangu vatenda kubhawa. Tenda bhawa ndakatakura makondomu angu anenge 7 to 8 ndesambura ndaenda kubhawa. Ndasvika kubhawa mari iyaya mufriend yangu yanga kanditi usasiye mari mumba matsotsi ekunoku anogona kungopinda utsvaga mari otora. Saka ndakabora bra rangu ini pana ndakabora kuti mari yese yandashanda ndikafuma makusendo ive ndikandobata nzenge iripo ndopfekera mukaburi kebra rangu. Ndaenda kubhawa zuva iroro futi ndakashanda usiku ihwohwo. Pamakondomu ndandatakura ndandasarwa ne1. Ndasarwa ne1 ndangoti Mwari dai ndachiwana munhu 1. Ndawana munhu 1 ndobva ndachienda kumba ndonodii kana kuti ndoedzesa hangu kunzi ndichingofarawo nevamwe. Ndakabva ndanzi mwana achema kuma2 dzeusiku vandatsvagwa nemukomana airara imomo nziyo wangu uri kupi ndatanda ndiri kuseri kumadhiri mwana kwamuka kudhara vandaenda noyamwisa mwana zuva iroro haana kurara zvaanosimboita kuti akangomuyamwisa atorara but zuva iroro akanetsa kurara ndikati nhasi kumuka nhasi chii nyambi mwana atondinyumwisa kuti chimboyemudi murara. Mwana uya ndamanikidza kumpa zamu ayamwe arara zvake but akaita nguva asina kurara. Ndichingona murume ndanga ndiri vandatoonekwa nemumwe mukomana anzi yes kani nachitokutsvaga natangu achinitsvagire. Zvanzi ndine friend yangu ari kutsvaga musikana kuti anaye madhiri. Ndikati ari kupi zvanzi yamuone vandaenda. Ndaenda zvanzi tauriranai ndiye mufriend wangu uya. Vandati abo zvanzi bo ndikati wati zvanzi andikuda madhiri. Ndatoda madhiri mari zvanzi mari ndikati 5 zvanzi apa ndine 3 ndikati aseke ngomutora ne3 yayi. Ndikati abo handi. Saka wazhinji patinoitira paclub patikitiri pane booking 1. Vamwe vacho vanogona kuramba mubooking anenge ane mari kana yakashota.
ubva watandikana kusango munene kavana tichiya tipinde mubooking zvanzayo handi kongo chinoitira madhiri ndakaenda naye kuseri kweclub kwakune mabhanana ndokwaingoenda futi vasikana vese ndakangoti ndichisvika bva ndaburitsa kondomu rangu riye bva ndati chinditambidza mari boza ufani kuitwa usati wapiwa mari ndati ndipe mari bva itanga rinobata umwe kudai achinotanga rubata umwe nchida kunobvara kondomu riye bva handiti urodzvi hapana pekuti ndakadedzera akandibata zvandipe mari yese yawashanda bva ndaburitsa mari yana ndashanda zvezuva iro zvemanheri wayo bva ndamupa zvanzikuita kutamba ndio mari yawashanda ndikati bva handibvisa patangatiri bva ndiendesa tingati panapa nekupi nekunembe negreen iyo kurika pane kachuru fasi kwabva ndisa kuseri kwechuru kuya bva handibvisa hembe dzese kuita naked dzadza kuma2 dzeusi dzadza kuma2 andita naked bva zvandipe kondomu bva ndamupara nandasarwa nazvo iyo kundiudza kuti pamakondomu ese asarwa ne1 ndikati zvikanzi nemari yawandipa zvakazvitoenderani ndati asi wambondiona kuti ndave nemakondomu mangani here wakundibvunza kudaro zvikanzi ndichindipa kuno bva ndamupa kondomu riye akandita zvaanoda neni kuseri kwekachuru kuya kuti ndiskrime kuti ndidi ndanyatsonika kuti ndaendeswa kuri zii ende zvesvo kumati unenge kwazii hapana anofamba kana kuti anodii kumapurazi kwatangatiri ndangoti Mwari vana vangu hapana chitsotsi kuti ndicheme bhoza aitoti ukachema ndikutokuuraya ndikati mwana wangu mucheche uyezve ndine mumwe ngendingoita zvaari kuda vaita zvaanoda ndaiyamwisa mazamu aibuda mukaka akandiyamwa mazamu kumudza kuti ndinoyamwisa kani zvanzi zvine basa rechineni siya ndite zvandoda newe bva ndamusiya aita zvaanoda apedza ndakagara kuma2 kuzviunganidza kudai kuchitonhora apo mubhava akati tikabvisa majuzi tichiti kuri kupisa ndakatonhorwa zvero nebhutsu ndikabviswa zvandipe foni ndikati foni handina apa handine foni yandandabva kutenga nyowani bva ndandaipa gadhi ndikati gadhi sekuru nhasi foni yangu haina moto isaipa chaja sekuru akatomboda kundipa zvanzi foni yako muzukuru yazara ndikati zvanhasi foni handisi kuida kuti ange ndakanyumwa pafoni ndikati ayo foni chimbogarika ndakuenda kumba chakutsvage moni pafoni ndokusara kwayakaita foni munhu wechihure anochakanaka mbudzi ndikati ndozvauri kutoonazve bhozi ndana ndinako ndofunga wakaona ndinako zvina handina foni saka isirani ndikati handina munhu ndingakudze ndasira nhingi ndisina foni handina munhu wandasira foni zvichisumuka ndasimuka fa ndapfeka ndada kupfeka bhurariye akandibvutira bhurariye riye vhari bata kudai vanzwa mune mari akaitora yese mari yange irimomo rendi yechikafu yandandatsvaga yese akaitora zvanzi nemwana akakura sei uri kubuda mukaka mazamu mukaka ndikati ndine mwana ndaanga nechi 5 to 6 months zvanzi chiodhore ndonitengera mwana porridge panguva yandina kuchema ndakatambira kadhura kaibva ndakaisa mumo vatabuda pakachuru paipai ini ndichinodzokera kutara iye achinodzika akadai ndichisvika muclub svika nefriend ya uri kubva kupi ndakangoti ndichimona vandatanga kuchema zvanzi uri kubva kupi ndikati mai mwana mari yese anana senti mari yese ndabirwa wabirwa ndakutsvagazve ndikati ndapinda nepama1 ndabirwa mari yese ndaunganirwa nevanhu nagadhi wepo kochii ndakuvatsanangurira mukomana yokunditsvagira mufesi wake uyu abva asvika kosisirani muri kuitei ipapapa komufesi wamamunai ari kupa asi yandigarisa muno mubhawa akanditi ndiri kudzoka nanhasi asati adzoka kwemimadzoka muri 1 ndikati munhu wako kunditsvagira mbavha unyare zvanzi handibe tinongowirira nawo handizeti ndo unhu hwake zvikanzi inini kana ndikucheneseti handibe handekumba kwawo vatafamba vataenda kumba kwako kwakuneka distance vatasvika vatamutsvaga vatamutsa mai vacho zvanzi rume yake ndiyo yamuna munhu haana kana tombendamba kwao akabva aenda kunonzi kumadhake ndokwaakabva anoidhakwira ikoko usiku uyu akaita nguva asingaoneki mai vavebva ndavaudza kuti mwanenyu andibata chibharo anitorera mari yangu yese vakambondituka vakanditei handizvizive ndezvekubhawa ikoko handi muri mahure handi makazenge murume wavo ndiakazoti nzwisisa situation yemunhu ane mwana mucheche ende munhu kutoya kubhawa kusi kuti kuda kutotsvaga kurarama
Zvotoita ndatitaure naye uya vataura naye vasikwanisa kungondipa $20 pamari yese nandashanda $20 vandatambira 20 yandu yandakazoya naye kumba. Ndaiva naye kumba chino zvinhu zvaindirwadza. So waimuona achitenderera kudai achitenderera mumabhayo momwe aripo kana kuti masikati waigonotosangana naye. Vanhu vakanditenda kumapurisa, vanhu vamwe vakanditisiya ndikangoti hazvina mhosva gendisiye zvakadaro. Vandamusiya akadaro. Mumwe musi futi ndakazoti ndadzokera kubhawa ndarumura manje azondiwana futi temu dzake kuma 1-2 ikoko kwanoda kuzotsvaga musikana bhosi ndakaziva kuti vasikana kubva nguva yese mashandi abva ndiuya futi pandiri yes kondikuda madhiri. Ndikamuudza kuti madhiri echi ndikusungise izvezvi haunyari kwangano ndini munhu wakamboyamwa mazamu uchindirepa haana kuzombowanika futi. Saka masituations iwayo unosangana nawo kana uri muchihuri. Mumwe unosangana naye anotokunyenga agokupidigura agokudiya agokuita zvaunoda uchiti tiri murudo tikuwirirana haakupe kana sendi. Ndakambosangana nazvo futi izvozvo. Ndakatorwa kubviswa patogeti fandendiso unonzi kuchishawasha. Ndaenda kuchishawasha kuya mari tiri mutaxi dhondwari bebi mari ndinokupa. Tikasvika kumba uko mari dhondwari zvako hazviwo taenda ndasvika chindipa mari tiri mumba mari inokupa kuseni. Pane mumwe kuti ane sweet tongue yekuti wega unongoti kwazvishuwa anondipazve. Akarara achindikwesha usiku hwese ndine mwana mucheche. Arara achindiita zvaanoda nchitedzera zvaanoda masitaira ese aida. Makuseni kwachina ndikati ko mari yangu mari yandinayo yakabatana chandikuperedza kusvika pamusika apo nokutengera poriji remwana nemapamba tozodi ndochikukwidza komboenda kwawo unogara ngati bho. Aona kuti musika iyo akabva anyepera kufona shamwari yake kondipoka mota amboperekedza madhamu wangu padhina sha unongozviziva madhireda aya munhu yaya vaitanga apindura vandambonzi chiya timumirire panapa tambomira ari kuronga strategy. Zvenzi wangu kasika ataura nemaudi kasika ndikuda kudonoka mwana apa time dzangu 11 o'clock dzemasikati apa mwana wangu ajera kunga kusena achidya porridge. Akabva toreta zvine tichimira panapa ndimhanye ndini mugedhumo ndinotora mota eho chisiya wandibatisa mari ndinoendepi nayo akani uyo kuenda ndichadumira ndichadodiko hapana munhu akazomboya kuda mufonera achadaire foni kubva aidzimira lakini andamboshanda kubhawa mari yangu yebhasi nandinaibva nangokwira kushawasha nekuenda kutogeti 50 cents ndakwira kombi yangu vandadzokera 2 times ndisangana nezvinhu zvakasiyana izvozviya izvo. Vanhu vari kuzvisha unoitwa isesi uri muchihuri ende unotozvitambira bhozi ndozvawadawo. Kwezve tada kuenda pane here rimwe zuva ramunoti ramakafadzwa pabonde kana ramakanakirwa ramakakechwa zvinhu zvakakufambira zvakanaka stereki chii chakanga chaitika zvakare zuva irorero? ya izuva 1 kana uri pabasa pepa kwanawo kuzonakirwa uchifadzwa pabonde inangu vanhu tinosiyana inangu kwananda wandikecha ukandifadza pabonde ndikanakirwa zveneno zvokuti ndogutsikana munhu yega ndinotodzambara ndatodana naye bhozi nendagara ndatomunzwirawo mafeelings kudhara saka ndinotozopedzera pamwe sometimes takutodhata saka ndozvino zvandinoita hangu inini kana ndisina kukufarira kana kudii kana ndikangokusema kana ndikangoona kana chimiro chako no ndatite zvebasa ndezvebasa handina zvokuti ndoswera kukutambira pabonde kana kuti ndoswera kukuita romenzi handina nguva yeizvozvo kutongorara apa takatoita uchitobaya. Tida kumbotaura nyaya nhau dzemastyle pamubhedha apa. Imimi munowanzofarira yakaita sei kana kuti varume vazhinji vanowanzofarira style yakaita sei pabonde apa? Kana wakutoita style nevarume vemubhawo pamwe watozoenda kunight. Asi kana tichita zveshort time hatina style yatinoita kana rumenzi hatina yatinoita. Asi kana wazonditora taenda kunight kwandikuziva kuti kukubuda mari svino mwana kuziva kuti kotama ndoda mwana kuziva kuti yapamusoro mwana kuziva kuti yapakona mbedha
Iyo kana uchizvikwanisa unotozviita. Inangu special hangu pasinga hangu pamastyle pambedha pangu ndozvigona hangu. Ndatozvijaira. Saka style ese unongotaura ndikaona kuti ndoigona iyi ndinoigona. Asi kana imwe ndikazona kuti iyi inondiremera ndinotokudza kuti handikwanisa. Asi vazhinji hawo mwarume vanongoda kuti yapamusoro pakona pembedha kana kuti wokwira pambedha wakapfugama ichi chako chorara pasi kudai. Ichi chako chosimuka iye akapfugama. Ndoimwe style inoda vanhu vechirungu. Kwa imi hamunonyonzo farira imimi munoti inoita kuti makangorohwa neiyo munobva maita hanzi maita sei pamaririsa nekukasika ndii yakaita seiyoyo. Inini yangu style yandonyanya kufarira yangu ndeyekuti nyangwe kana nanisati ndakutombodika but ukangondita iyoyo kawani zvinobva zvatongopedza masports zvakadaro. Ndakambonzwa mwachitaura chanzi manje iyoyo hanzi inokuwadza chibereko report hanzi chibereko chinenge chapadhuze this and that. Amene munoti kudini nazvo? Zvinosiyana. Iwe kana uri munyowani wepakuita style iyoyo ka chinotokurwadza. Chitombokurega kurwadza. But kana watojaira necho chinotozodzamaro chajaira kuti ukatokotama pakangopinda baba chete chinofana kumuvha. Chibereko chinotomuvha kutonzwa kuti chibereko changu chamuvha. Kana chinedza chinokwira kumusoro mosirwa space kuti munopedza masports enyu. Alright, tichivhara chirongwa. Pane varume kana alright, tichivhara chirongwa. Munoda kuti kudii kunana vakarorwa vanonyima varume vavo bonde? Kune vakarorwa ndinoti ndavasanyima varume vavo bonde. Bozi ukanyima murume wako bonde ndopaipa muri kutiitisa mari. Ukatomunyima bonde mumba menyu muri 2 akauya kwandiri ndinomba. Nyangwe akanditi ka 10 kana tika 5 ka 4 ka 3 kanomuka usiku paanokumutsa iwewe. Ndinomuka ndichimupa bozi ndikuda mari. Saka ina handingarambe mari kana kuti mimi manetsa namba kwemu kunyima bonde. Handingatadzotora mari. Asi chanongokurudzira kuvanhu vari mudzimba umu. Ndavabata varume wavo zvakanaka. Varume ishiri. Injiva dzinobhuruka adzidi noise. Varume. Saka isi toziva kuti vakadzi vazhinji ka apa pedapa kana kuti kweduku kana kuti azorara ari kunzoko wobva kuti watorara kumahure hausi kutozonyenga. Nyangwe arara kuhure akatokudza kuti handikunyenge nyengewa bozi ndo zvaari kuda panguva iyoyo. Saka ndongokurudzira vari mudzimba umu kuti batai varume zvakanaka. Vakasabata varume vavo zvakanaka isi tikazovatora ende make sure hadzuki ende umuone futi. Bozinda kugadzisa mistakes akwe pabonde auri kuramba yaya. Especially pane vamwe varume kuti akapinda nemoyo kwauri. Zvaunomuitira kumba ane achindiudza. Aya achindiudza. Inini kana ndichizvigona ndakuzviita senini? Ndakuzvigadzirisa. Kana uchiti inini handidi kuti ukandinyenga kana kuti handikupukute kana kuti ndinozosema pane mwana unovati nini romenzi nini pane mwana uti ndoda romenzi pamwe especially kuti munodyanana uko. Murume wako hapana kunzi anozokuzora siki murume wako muri tumba. Zvasana nekubhawo. Pane mwana kuti anoda romenzi kuti munodyanana kuzasi kwenyuko. Vamwe vakadzi ndinombowanzwa zvangu techigara mudzimba umu. Inini zvinondisemesa zviya. Handite maiwi both obvious murume kana akuda kuita bonde ane tuma fluids twaanobuda ende zveshuwa vamwe vakadzi vanotusema ane zvaanobuda zviya handite kana tikuya pamusoro marwadzira panoita vamwe vakadzi ndo vakanofuta kuti aiwa sikana murume wakumitira zvaanenge achida mumba but vamwe vanoramba. Iwo wamunyima kana kuti wamunyima romenzi akuudza akauya kwandiri akandiudza romenzi iyoyo ndikangomuitira adzoka bozi ndazvijaira. Ende ndinotomuitira romenzi iyoyo yaari kuda kana akati kudyiwa uku pane imwe inonzi 6-9 yekuti unonge uchidya murume akarara nemusana kudai uchimudya akarara kudaro iwo achikudya wakamukotamira soro yake unofanira kuya apa pako apa ndinonzi 6-9 iyoyo. Ndikamuitira iyoyo topedza tochita bonde redu zveshuwa zvinofadza. Ndopepe kuti mangwana nasanowe mangwana awe
pamwe pacho toudza ndaita breakdown kana ane mota akutoya kuya bhozi ndinomupa time yake, handina nguya kumushaudha, handina nguya kudii. Akanditi bhebi zoso ndifana kugeza ndikutoya, ndinotogara ndatoredi dhedhi vari kuita se zvino mamai boy moti weti dzewana moti kugeza kure, baba okudza tichiuya timboitawo masero akadai oti nini ndinorwadziwa. Wakadzi dzidzai varume venyu ende garisikai nevarume venyu zvakanaka. Bonde ndaripiwe murume bhosi ndio chinja wakabvira mumba kwenyu. Tongoti ndapedza zvongo ipapo. Alright, muri weZimbabwe ndo nyaya yange tinayo pano paChibanda Media. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mu comment section maererano nenyaya iyi. Anokuoneka nemufaro ndi Manas mwana kwaChibanda. Pari zvino ndoti chisarai zvakanaka.